Every time
Makanterea pane zvire wari wazvakauya nazvo ingomwa ichinyararire tinomira imonga bhegi mombe pane zvatoya zvikataurwa zvakuna kunge manzwa ikoko makamusozvita ikoko kutatuma toonekwa mune zvinoongorora zvizere mudenga wamazvona ako eziso redemako karutomu ndoka kunhungai kakusipodzai makaona here ikakatokunhungai kakupotsera ikumusoro floor number 55 zvikava zvadzoka zvikadzaiwa kuzasi kwacheta hondo saka munongozosera kunge munoisa kuti mhutsu my brother, about people fire unotuka my brother, and it's not nice. Unotuka unu wako chewa zadzi uzoda kumbori wega tinongwa umbozvibvunza kuti ndinonyora izvi necessary though wega umbozvibvunza because you are toxic my brother. Thank you, Sister Mabe. Thank you for contributing to this
my brother. I'm coming, please. I'm not fighting with you. I love you. I'm not fighting with you, but I'm just telling you, I always see your comments everywhere. I always see my comments about most places. In most places, you are so toxic. You are so toxic. My comments are but I'm not fighting. I'm just coming as a brother. Ndakatogona ndisakomenda patoti vanzi naimelano influencer anichaizvo guys. It's not easy kuudza vanhu vese vaunganidza vanhu kudai 102 influence yakasimba iyoyo irikutadzika nevamwe vanhu chaiko chaiko fundo zvatinoita zvokubatsira munhu vakawanda chaiko kune maseleb mahombe ane mafollowers mahombe vasingagone kana kupa munhu kana kuita umwe munhu something, but isusu hatina kana chinhu titori varume vasina kana chii, but we tried like itori influence yakasimba. Saka mamwe makomenti enyu amunonyora ekudzikisira vanhu hanzazi akangoipa. Ndakaiona palive yaswaga comment yamakaisa ndakaiona kuti amelano ano influencer ani 9. I saw it on the live. Oh, okay, you can check. But it's okay, my brother. I love you. It's okay, my brother. I love you. Oh, okay, my brother, if it's not you, try. Why name? Sorry, if it's not you, I'm sorry, my brother. Sorry. Why am I going to
Kufamba kamira
kudya.
kuzirira zvayazojaivha vanhu. Chisa! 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 Ehe! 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 Ehe!
kuchinja chimona vari pastage ana mamoyo wane waitawo ngavagonochinja kavo maikamfoti vari kuchinja swaga ari kuchinja momona mabhanji madzimai vauya matomboti mwirei avo vakufara manje vakakatsamwira doro madzimai ndaisa kamera kwamuri kuti mutambe irika
It's a new group. It's a new page. Let me block you. Lokuta et Yakana Vérité et installée dans les premiers. Yeah!
vakaiti iku ndakunanzi kufara uku ndakunanzi kufara oyo
Batul ko di Pinas, Rihanna Pandemene, yes, yeah, Zukoita, Zukoya on. It's supposed to be here, guys. Let's enjoy ourselves. Those people are dancing, they're doing good things. Just shake it, baby. No way. Yes, No way. baby. Yeah. Chinja magia. Chinja magia. Chinja magia. Chinja magia. Muna chinja magia. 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 Love you, swimmer. Chinja magia. Chinja magia. Vana chinja magia. Achimwane, achimwane, achimwane. Vana chinja magia. Vana chinja magia. Share live, guys, share live. Share live, guys. Yes. Bambai, my comfort.
melody. I'm making for the Jabba. Osvanda devi yako. Murapita DJ.
My sister will. So she's a family to us now. J'appartiens à la police ma blague. Je n'ai pas de wabata wala bila kuja. Lo shatele la ishi. Kai ni kwa kuteka bani. Ora kubaza. I'm not just saying. Slowly ni mmoja. Wow. Boni. Bado kuma kipindi ndio ringi. Wapu.
munodya chikafu chakazara pasure chenecho ine munopa hamudye kana tinokwedza mutiro mosiya inemo pakura hatingavasiri chikafu chenyika inemunokwedza kana kateni tosiya ikapa toite notapaona munatenyika asi vanhu vakana vasina doro gaisi ashivai kainemo pakura yakudye gaisi pakupanya pamhai zvikafu ndapapa ndamunodla hatigone kutamba tisina ndamodla guys lai pamhai zvikafu zvere isai mapresi vanogona kututirai ndita munorutsira pazhe lai munorutsira pazhe kavasira chikafu chedu zvadii tisira zvikamera kuti vatione panapa kutotisetera zvikamera zvacho isasina muzoona seko zvikamera izvi pakurai guys pakurai idlai nyama idlai no mubhegi hamuiti makamera arimo musaisa mumabhegi dhirai muno nyama yose yakazara iyi vari kutoona dhirai muno imi munodhira muno kana kupakura mosiya patepu pakurai guys pakurai dlai nyama dlai nyama pakurai iro raisi rikutopisa here sadza riri kupisa pakurai pakura guys Samar, ala baby girl. Yes, guys, go and eat. Atumane, go and take food. Atumane, go and take food. Go and take food, guys. Never come. Oh yeah. Oh. Never, guys. Go and eat. Feed the body. Hakuna pale. Why are you not eating? Oh yeah. Guys, ndito kandoto ni kwa msala nataka kupita. Amembosa ila mno zama ila. I want that. I'll reach to the When
aiwa akanyorwa tina vanhu vakaita kugara tina kudaito kugara sagave nemagaro wena uyo oyo iwe oyo varikuda tii varikuda kofi kapachino meshini uchiri papazamu ina kunodira timutekeswa timapedza kumeshini imari yedu vekaiswa timeshini umo kofi nekapachino zvapera imari yedu imari dzenyu mazva ndemunomwa tii pazamu
No, we don't have. We put that as a stream. Maberin blush, 35 rand. Handa's dry, 38 rand. Kasochi light, 37 rand. Stella, 42 rand. Lady K, 38 rand. Corona, 53. Savannah, 37. Black Label, how much is Black Label? 58 rand. That is the cheapest. Jam. Guys, you know what we are going to do? We are soft to go. Wow, boy, guys, some of those. It's expensive. What's the hey, I'm sure I'm police. Can you call me? I think I am 32. You are just in a certain brother. We wanted to have fun person. Katika baby, guys, guys, teams. Sorry, you are in the comment section. Catch up price come Chasara, Chasara, we will want to get some of 60 I should say. Come on for me. What's a most seven? When you are we are on an identity, and I think you have our magic. So when you're running my identity, I can't you go in the hospital. But I said she can make that you go in the hospital. That she was saying, I'm sure. Are you got it? Still trying to put it up. You were not over there. You pass by Jaita. Varona Madiri, you can't see much of one as a
I'll come
again. I am a fellow skin aquatic way. So to the morning side and this edition. Common Jets, morning side, Common Jets. Mapanzi waere. Zvese hazvina basa. Tinomboudzwa adresi chete zvokuti kunonzi kuti datove dhirama. Varida kuenda saka tinochimhanya kuseri ne? Wanzi dokuno vana tizve saka charoyegwa chero kasuru futi ikoko. Tipotoenda saka nazvidhakwa. Mamusati matora takadhakwa.
Everyone must come to Durban. Durban is all it happens. Mavaro, no park. Tuzavana muda mafuta party tutakuona kuorganize chochocho. So unoita unaona sio uroko. Tutakuwa ngatimwe cheka watu wandakwenda ndikuone imba moya mondiona kuti pa site. Patla pana pauno baba zatopera izvi. Muri kuti nona badiri pana kuzokupe pakati. Saka devatu wandakwenda after party. Gasta isoroko zvandakaita kwangu kudenga kudai. DJ Chiboti Chan. Okay, zvatakuita panapa kana tochimaster chigames takuita 6644 atakuenda ku after party batanai muri 6 batana muri 4 motoorganiza ipapo tokorongesa kana kaopa kedu kadokuruku kana kuenda 60 rand kana 80 rand 90 rand saka na muri 4 zvinongoreruka muupa munongoita 20 80 rand yatokwana kana muri 6 wo mutora extra large saka itai magroup ndikudzoka kuti bheki kwa moto badakoti
tese takananga ipapo anakwenda 4466 I
Baba,
ndazokata